agents go mururu ne murizo vanovo uchira nemiwo mobva maratidza rudo pamberi pevanhu. Is an unbelievable mother to Simba and Zendaya, and my heart grows every time I see you together. I'm going to say it right here, right now, and every day. I love you. Mese majamu kashoti kati ndipo chete panduku kubigirai. Pakuda kisi yekuti nyangwe. You are now legally married, and Johnny, you may kiss your wife. Instagram merine kana wafunga kutaura dzerudo taura namadzamu newe musikana ziva kuti kubva nasi uyu ndiye ave husband. Atide kunzwa kuti matsamisana mese kusvika machemedzana uchinge vachatave kwako wavapembedza. Both of you, I wish you both and your children a lifetime of happiness. Movie Amarongando Finaria, but I do what you know, unnecessary.